Dotonza. Uyu ndemuridzi wako anazoka. Chama chimomira nezvakamurikirira kuti zviita zvinhu zvine basa pana. Red masound man. Aunze pana. Apo zaaita ombe kwani. Ora kali ichimbo yako. Ipapana pakanizira. Hwezera. Chimokansela chino tangidza. Aiwa inda kumberi right. Anonzi Munya, Alkebulani, anonzi Hassan, Biggs. Meno wanogara. Minox anonzi Chimimba, the trade. National. Mamuka. Okay. 57. Hawana za dogs ndani. Pane marasta chete. Isa dogs. Taura kanyaya yako ngodo. Masound. Man, ngotaura ine sound. Wana wasukundrai. Introduction. Ndonzi King lecture. Alkebulani sound system. Taurisa chama kuda ngoda uzvimamira. Iyo. Taurisa. Kuona kune Or King lecturer. Alkebulani sound system. Sound system, greater sound. And there's a difference between sound system and sound. Takaridza kubva muno muZimbabwe play a role kuti reggae music iende mberi. Play a part yedu. Asi chichifamba zvakadaro vanhu vese vari panapa vanoziva nhau dzesound. Big up to Minox, Silverstone crew atikangane kumubhiga tiyaita kuti tive pano tichisvika panapa nhasi. Saka big up man Biggs ari panapa, mayawe ese ari panapa, totenda kuti timaita kuti zviitike zvikuitika pano. Saka inhau yedare tiri padare renhau dzesound. Vanenge vaine mubvunzo uchingokanda-kanda, asi takabvawo kure nadzo sound dzinototi zvichirima sazvapera. Tinongofanira kungotsvaga gwara rekuti zviende mberi, tizviendese kwatakatambopoza papakaiswa pose kana kuti button repose reya. Saka Germany mani makore mangani? tingobaya makore ekuberekwa here kana kuti ekurowa sound. Ndakazvindazvarwa nhasi pese pandomuka izuva rangu zvavo makore ese ari mudenga ndake. Uyu mutanda ubvunzo kuti zvane power kuti mega mwana anozorwa artist. Aiwa titaura zvekujamaika cha. Uchimomira iwo. Iyo Alkebulani sound yakatanga rini? Alkebulani yakatanga 1995 muna October 1995 nanhasi ichiripo haisati. Alkebulani sound zvinorevechi? Alkebulani zita ratakapa sound system yedu riri conscious. Zita riri conscious rinomirira kuti Africa isati yakunzi Africa yaionekwa sekunzi Alkebulani. Kureva kuti nyika yemaspirits, nyika isina muganga, nyika isina zvekunzi Zimbabwe, Malawi, Zambia, inyika inongoenda vanhu vatema, land of the blacks, nyika yavanhu vatema. Ndo kutora zita iri kwatakaita taida kumutsiridza history yedu yemuAfrica. Kungonongedzera, munongedzera. Chichakakuita kuti uve kufoma sound yako? Kufoma sound zvainakidza reggae music yainakidza ichinhu chiri matiri because bass nedrum zviri matiri iAfrica music. Saka isusu kana tine chataida kuti tiitire masound ndechekungospreada message yekufara kuti vanhu vaite tiri vagadziri vemafaro kuti vanhu vafare. Zvototi mari yataiburitsa kuti vanhu vafare yakatowanda kupfuura mari yataiwana. Saka love of the people, to see people happy, zvinoda. Saka how old are you nima vibes Musound system. Musound system takatanga 95 ipapo, asi kudhara kwese taipota tichizwa ana Roy ana Bob Marley tichitodhrowa indie artist. Saka ndaidhrowa mapictures ana Big Youth achitotengawo mapictures ana Roy ana Bob Marley uprising chidhrowa mapicture ana Michael Jackson chitoadhrowa paart nepainting tichitengesa. Saka pandakazotangawo zvekuridza inhau yekuti unenge waungoti ukaenda pane vanhu vese vanenge vakasiyana newe unenge uri different. Vanhu paunenge uri different as an artist tongoti ndikamira pane vanhu vakawanda unoita stand out kunzi uyu munhu akasiyana nevamwe. Ndati nhau yekuloka musoro yechirebho ndo yatakagara tinayo. Saka ukaenda papati paishayikwa anoridza zvongonzi ndiani angaridze pana iwe obva watotanga kutoita
kutoplaya kana makaseti jeje totanga kutoplaya paya vanhu vakutoita vakutonaka saka vanhu vafara paya vatati ko ndikatengawo marecords 1 or 2 bva ndatanga kutenga pandakaenda kucanada bva ndatanga kutengawo marecords 1 or 2 Mad Minox has been in Canada ndisati ndatomboenda kucanada saka endakazoenda kucanada bva ndanzwa kuti Silverstone ndakutoiziva kuti kune sound in Silverstone but asangana namadman kucanada give thanks kuti taitowirirana kucanada ikoko vakatondiratidza kuti kana uchidawo marecords akanaka anorira zvakanaka unoenda pakati pamwe pacho tikatombofamba tezani madman tikaenda kutrade ndisitorina muremember dera ndasitorina mari yakakwana here marecords tichitotenga marecords tese maplates tatakuavajamani ka mukuziva kuti wai makatenga sound system munotondibvunza kuti sei wakatenga sound system reason yandakatenga sound system ndega nditauri ndibva ndazvitaura tibva taivhiya ipo pana reason yandakatenga sound system is ini ndaiveza matombo andimugona ndiri artist ndoveza masculptures saka ndichiveza masculptures pane vanhu vangu vandaiveza navo nditori Dominic Benura anozikanwa senenyaya dzeart initori shamwari yangu saka naDominic taitoita nasekuru nemuzukuru taiveza tese kuchapungu chapungu 1991 ndichiveza kuchapungu alongside nanaDominic tichifara tese tichorichi saka tichiveza kudaroka rimwe kuru rakaenda kucommercial side mukunzwa rakaenda kunyaya dzemari dzekuda mari vanhu vakawanda vakaita mari nemasculptures ini ndaitotengesa masculptures saka ndichitengesa masculptures ini hangu ndandakarekera kueducation ndakadzidza art panational gallery ndakadzidza art kumount Abu saka ndadzidza art paseri peswimming ndo pandakadzidza art bva ndarova art yakapenga kudzamana ndawana scholarship yekubhezari kunzi wakapenga asi kuart hakupuwe but kuart side hakupuwe izvo zvinopuwa kumaacademic side saka ini kuart ndindakabreka record especially going to Canada maart aipuwawo kunana Bulgaria nyika dzakaita kunge Bulgaria unoziva ana mani chikonzero chazunguza vachienda kuBulgaria kuCanada among maacademics ese ndindakatanga kupuwa scholarship yeart ndikazovhurirawo umwewo gwanza rekuti apindewo ndapuwa gwara rekuenda kuCanada art yangu inini haina kuita kupolishwa seri zvekuti ndoda kutengesa kana ndichirova art handisida kurova ndichiti ndoda kuti chinhu chibva chatengwa ndopolisha kudai sekuita kunge chidhoriwa art yangu ndeikuvhura brand inotogona kutoviga kunaka kwayo saka ndakuziva kuti ndakudzokera kuZimbabwe ndakasevha mari yangu yanandakasevha mba ndaziva kuti ndikaenda kuZimbabwe kuchanonetsa ndapedza chikoro ndapedza scholarship kunogona kunonetsa kuti ndogona kutanga kuda kuita art yekutengesa kustay away from art yekutengesa rega nditsvage chinhu chekunoita like a hobby yekuti art yangu inoramba iri raw zvokuti nyangwe ndikasaitengesa asi ndoramba ndichingoita hangu art isingatotengwa yacho ndoyandoda saka sound system sezvo ndainakirwa nemarecords sezvo ndainakirwa nerege music ana kokoti vese tainakirwa Peter Tosh is my idol, my biggest idol. Ndaifarira Peter Tosh vese ana Bob Marley saka kuti Peter Tosh ndakamufarira ndosaka muri kuona ndichichovha kabhasikora saka kuti ndifunge kuti kuZimbabwe ndonorwa dombo sei ndikati nasaurwa dombo rinotengeseka ndaurwa dombo riri raw inonzi rebel art kana avant-garde mba ndatenga sound avant-garde moteri avant-garde mba ndatenga sound system anomuka ndopandakafunga kuti apa ndandatomboya kuholiday kuno mba ndamboenda kunana rumors mba ndaona vanhu vari kupenga mazuva aitambwa mamadhanzi kurumors nekujobs ana Silverstone saka ndakabva ndanakirwa nezvaita vapana vaifarira chirege isi taitofarira but ana yellow mati aivafarira saka ndopandakati kandaenda kuZimbabwe ndoda kutonoridzawo but ndatotanga kuconnecta marecords kudhara ana kokoti vese ana pinchers ndinawo saka bva ndati ndikaenda kuZimbabwe kuti ndistay away from commercial art yekuti ndoveza zvidhori zvokuti varungu vatenga
rega German, titenge sound apa pesa apa mamune mabhepere makandimeka. Maitoone mabhepere. aipapo sound system yakanga Sound system aiwa sound system ndasandatenga ndopandoda kuti ndisvike saka ndakabva ndazotenga sound system maspika kuda kuti maamplifier matechniques tobvanda bandatenga brand new, everything was brand new. Bandaya nazvo kuZimbabwe kuti kana ndakuridza zvinhu handizoonekwa ndakuda unogadzira chimudhuri chakanaka hatimukona. Saka ndaifunga zviri mberi ndokutenga wandakaita sound. Madman wakazouya ndatotenga sound makauya vakaradzwa nangoni muchinda wataiwirirana kuti king watenga chimushini anoona but zvekuzonzi hanzi nyaya dzekutaura namadman ndakamuradza kunotengeswa mushini. Kutengeswa mushini inzvimbo inonzi Longwen Makwedi yataigara tichifrequent. We used to frequent ikoko tichiona mishini yacho tichiita sei. Saka zvese it was one love. Even kuwirirana kwandaita naMado it was one love. But pakamera manje ndakasonzwa ndakupiswa kunzi akazvarwa kumusha akazodiwa pano naJaha Nifi naMadman but still mwana akazvarwa kumusha nemwana akazvarwa muHarare ndokuti mwana ane brain yakapera. Anti mwana atozvarwa musha atori beta but kuno brain yemwana akazvarwa musha zvakasiyana chinhu aiwa mina ndotopinda chitaura mwana akazvarwa kumusha mwana anopedza 9 months ari mumama yake pitch black area ndirika inzvimbo ine rima akazvarwa mutown kanongoerekana kamwana kayakabuda mudumbu rama yacho atorohwa nemalights kudhara. Saka itori nhingi abuse kumwana kuti mwana yazvarwa ine violent environment wezi ukazvarwa mumba yehuswa unoenda uchiadjusta kurima rinenge riri mumba imomo but vanhu vechikuru ndovantaura izvi matiza mvumbo kuti ko hamuna kuzvarwa unobuda ada kudifenda asi hatisi kuti kumusha kwakaipa kana zvatotaurwa insinuation mubvunzi wekuti wakazvarwa kumusha kana kuHarare watotaura izvo saka kuti kwakaipa ndotojekesa saka yo kuti isusu takapiswa takasvika ando zvawakutaura ndototi mwana anenge akazvarwa aiwa ndakazvarirwa muHarare munhu wese anozvarwa muHarare, get my point. Munhu wese anozvarwa mumba yemagetsi hospital mwana iye the first thing chaanosangana nacho ilight rakawanda iye anobuda munzvimbo iri dhaka hatimukona. Saka akasangana nelight razvinoclasha hatimukona. Clash iyoyo itori nhingi disadvantage kumwana ipapo ndambadaireva hapana munhu ane choice kuti ndoda kuzvarwa kwakati munhu unongozvarwa kana kumusha vanhu vamwe chete asi dialogue yekutokwanisa kuipatsanura tinongopatsanura but dialogue yako iwo haundipindura mubvunzo kuti wakazvarwa kumusha here kana kuti cause apa hapana chekutenderera kuti ndatotenderera because ndoda kutodistinguish. I'm here to distinguish and to give light to those vanofungira kuti kumusha kune disadvantage. Kumusha kutori neadvantage yakapfuura muHarare. Ndikutopindura because hausiri wega uchaona video. Ndikutopindura vese vachaona video. Ndishade light. Iyoyo point iyoyo taibata lecture. Ko this question yekuna kuti imimi makatozvarwa kumusha here. Hazvisiri zvine nyaya pasi panotombone nyaya ndakupisa kutanga ndainyeka nyaya itori papa manje kuramba kwamuri kuita nenyaya iyoyo because handingobvuma sezvese mukuita ngekumusha kwaenda kwakaipa inga ndati kwakanaka ayo but wati wakazvarwa mutaundi kwandakazvarwa hapana anokuziva kweza apa muri kudiscourage mutaundi but imamikuda pachena ayo kwandakazvarwa hamukuzivi ende kwandakazvarwa apa hamunei nako kwandakazvarwa mukunzwa kuendesa nyaya musango ngatidzokere kusango handidi autaura kuti ayafrequenta ulongeni wakwedi but zvinhu zvandakamutaura ukunzwa saka kutaura kutokuonesa kuti the best kokunoona masaundi
longeni makwegi neningi kwangona about 4 months kuma-place andakautaura imwe yanga ari muna young street almost blower ayo pamba but munhu akakuonesa kuonesa uzwa kuonesa iwo ndakakutaurira kuti kunotengwa masofa enda kubhola although ndisina kuenda newe wakanotenga kubhola ndindatokuudza but iwo kuti ndaikupisa ini aiwa handinambokupisa ndaitotaura kuchovanini zvangu apamangoti zvenyu tidzokere kunyaya saundi kapati apa maita akaputika neikakutuka kuti vana vakazvarwa maradambomudzaiwoisitotadvantage vana vakazvarwa kumusha takazvarirwa Mwarari tikazvarwa panana Nito pamenta ndichiva kuti rukubvute rwangu rwakatopfuura nekulabhoritori haruna kufanana nerweuyu rwokunoa rwakatochererwa pachuru rukazochererwa nabhoki rikanofukunurwa rikaumburudzwa but if you go Canada, my eat my workspace. I am not my yokuti my linka. They don't go never my. I will link at anything ndakatenda muchato wako. Ndikuba ndikutaura kuti ndakapfeka suti ndakatochena kutopfura vanhu vakawanda pamwe topfura iye yachata chamana mene zvanga makarova kapaipai mene yamanga makarova inenge ichina igimbi amene yamanga makarova ndiri mambo saka unofauri kana mambo anopfeka kunge murungu uri kuzviona akundipisa manje udaupisa panyaya sound apa atirambe tidzokere kusound chimbomira michana